Chigarai mamhoresai vanhu. Ndimhoresa ani? Muri ani? Ndimani? Eh? Amai Benji. Amai Benji. Ndoziva mwana wenyu ndomuda. Munomuda? Upi manje? Uye anonzi ani? Esther. Esther eh. Esther Biningu. Kanu. Eh. eh. Biningu. Kubvira kudhara ndichimulava. Ndakazomutaurira kani. Aiwa, ndakamutaurira paintaneti kuti iwe baby ka. Eh. Ndagara. But nandika mwana kadiki. Ari kuSouth ari kuya ningi. Next week. Saka mogara makamutipa kakuti Handitika. Madman is in the area. Ine chawanda. Aiwa akawanda, akawanda. Saka Ibo. Ndomadhiri. vayozoodha mafrizis chimomhoresai ka vanhu vari kuEngland kana naCanada kana naAmerica vese vamunoda. Oh, fana. England tendai saunyama manje. Nyatsotaura kuti ndini nhingi ndoda kumhoresa nhingi nanhingi nanhingi. Ndini Tabitha Saunyama ndakumhoresa Tendai Saunyama. Ari kupi? Ari kuEngland. Kupi? Handizive saidi raari zvangu. Okay. Eh, Enderai. naRachel. NaEdika Saunyama futi. Okay. Vese vari kuLondon. Vari kuLondon. Saka kuAmerica Purity. Right. Machakaire. Right on. Ko vamwe vai vakazongoenda by lucky vai vai. Nevamwe vamunongoziva vemaraini. Vemaraini. Hama dzenyu. Ah, lashekile. Ndiwandi mumwe wacho ariko. Nani? Nani futi mumwe. Mumwe aikandi. Nana zata zata mune vamwe. Muna muna ah muna ni totoni. Ndiani mumwe waninga Anotanga na P. ano P. Pana pana ni pakona. Mabazi yaka. Oh, ningirikini ana Moli. Mukamurazi Moliketa tikukuziya. Mutaurire kuti tikumuziya. Mutaurire kuti Moliketa tikukuziya. Moli tiri kukuziya. Na na Priscilla. Priscilla Tikukuziya. Priscilla tiri kumuziya. Ah, Priscilla. Tikumuziya. Mukadzi waningirikini. Aiwa. Aiwa yanzvadzi yaJobs. Yanzvadzi yaningi. Mukadzi waJobs akwe. Mukadzi waJobs akwe here kudai. Pana Steven, pana Bushika, pana Xio, pana Moliketa. Uningi. Pana Steven kapa anonzani. Chanakira. Oh, ningi uyu. Uyu. Handi pana Moliketa apa. Kuti pana Gusto, pana pana basketball. Kuti pana Steven kapa. Pane mudhara wevhudzi jena uyu white. Steven atamba basketball sere. Aiwa, anga akaroora mai George. Okay. Mwana wake ningi. Akaenda. Mukadzi waJobs ainzani. Nete, nete asi. Mukadzi Moli futi. Aiwa. Aiwa Moli mukadzi waBena. Pana ningi. Moli. Moli. Mukadzi wavo anga ari naForbes. WaShops Mumhurese zvine ita Moli tikuita sei? Tiri kukuziya. Tiri Hatimokurasa. Hatikurase tiri yake Steven wacho. Vese vari ikoko tivamhoresa. Apa zhinji manje mazita. Aiwa ndimi ka vanhu vacho veComlas yacho. Vanhu vanongochemera hanzi Minox enda kuComlas unotora vanhu mavhidhiyo Comlas. Mazona handipo pamepu kamazona. Ndikumba manje. Mukutambira kudeni? Kudeni. Oh. Kurova asikuona mafriziti makoko kumba. Varukiya nei? Mapartners angu. Hausikuona tingolainana tiri Ndinoenda kunotora. tiri tutu. Madrugs enyu aya madrugs. Andokuende machips angu anotsva. Machips mubika machips. Kufraya machips so ekudya manheru. Saka ndo vanhu vanoziva vese vari kunze kwenyika. Manje mucharengwa. Hakuna naJabu kana vamwe isa. Ana Jabu wekuna Sanyana. Kurushoka. Kushoti. Mfana wangu. Ah, mother maita bo. Handiti ko chipotarira iterei. Hello babe. Chipota Chipota akurwara. Ndo ndakafambira. Ndikumbozviziva nemutsvaro. Anorwara. Nyama dzese dzatosvava idzi. Aiwa, ndidi shamwari yako. Shuwa shuwa. Aiwa, ndoda kuyozomuona. Handiboregedzi. Aise chimetro. Asi pane zvawakaita here? Pane cheri here pako? Pane cheri. Pane chipenyu. Aise chimetro. Penyu pane. Auna hama mame Penyu California. pane iko. Taura kanawo. Kwamuna madrinks. Taurai nawo. Oinda. Komaona apo macheri. Macheri, achatotenga pana nini? Pana ropa. Pamasisters. Ah, taiswa mugaba nana. Arasa mozo edita. Haieditiwe. Inongobuda sezvairi. Unobudisa pamambare scandal. Ndaita sei? Nditengere ikoko. Cheri. Ngatengere ikoko. Handina kana dhora. Tengerwa yari two. Two unoziva kuti amai ako anonwa two. But mondipa mondigira ka Esther. Eh, ndokugila Esther. Eh, agiri. Giri si. Unoziva ndamumwe musika. Ndoda two. Ukanotengera mbiri. Ukanotengera mbiri. Alright. Zvinongoita. Asi- Ah, mune mano because mati mukubika kai. Unoziva manje pane mumwe ningi akanga nemukadzi wake mukombi akunditi hanzi ama Esther, ndikati Esther haane mwana manje ari kuSouth Africa, saka zvikanzi "Ii, ndiani zvake akawina jackpot iyeyo?" Uri jackpot kai. Ah, hanzi mama pane mukadzi wake ndakanyara, zvikanzi "Ah, mwana wenyu akanaka mama." Achakanaka ndinyemerai." Eh, hanzi Saka takabatana. ndeke kwangu iyi. Kake kwangu iyi. Ndokupaka zvakwewo. Gili. Handiti ka Gili sin. ungoita mukwasha wangu, mwana mukwasha. Taura izvi sin. Inox, vabai mwanangu. Ibo. Handiti ka. Baba ika i one time. Juneti. Baba, yes king. Yes, sir. Yembotora kati kurokesheni. Anombocheka balance kapafoni. Ini handisi kumwa. Kuti mune madollars mangani. Eh, asi cheka balance pafoni ka. Eh, akurokesheni. Tova ndaziva kuti kurokesheni ka. Takajamuka. Hubla vibes. Mona hanzi unable to retrieve balance kana ndo andadogadzisa mubhengi pepe. Hanzi the maximum allowed pin tries have been exceeded. Ndada kuti sotese toners but tadadhipa Jujas Jujas, eh. nekakadhi saka still tozozvita pasekondi round. Pasekondari. Kumati Marvin. Yes king. Jamani unofanira kuti munditora ndiri straight ka because pane vamwe vanga vajutwa nzwa ndari pawheelchair. Eh, Ndapuwa machimba usha. mauwa. Vakuone live and direct. Vakatombovhunduka zvavo. Vanondoona ndakakwana. Vaona wako kakwana. Hanzi chi ndanga kuroka nekabhasikoro. Handiti ka? But ha. Ayo, nyatsomira. Ndakamira kana hako. Saka unonzi aniyo? Inini. Eh. Wanda. Unogara ku? Eh, ah, kuna mushonga ndefu. Kune vese vanondiziva pandakabvira kudhara ndichigara ndi grade 1 ndichienda kuchitsere ndipapo. Handiti ka? Eh, Saka mhoresa ka vanhu vari foni. ii, vakawandisa. Iyo. Ayo, mhoresa vaunokwanisa kungomhoresa. Ndinoda kumhoresa Jabu nemufana wake. Aiwa, Jabu ani? Eh, Jabu upi ye? Jabulani Muchawaya. Eh, ai munoziva nekona ipi? Saka takakura tese. Muchitamba basketball nesu. Mbare Bulls. Eh, vanhu vese vemumbare vanototiziva kona. All right. Eh, hapana angamboipotsa. Combination yacho hapana anomboipotsa iyo. Handiti ka? Eh, but mumwe wangu zvangu. Cause yo unogara muna mushonga ndebvu hanzi mosquito akafa. Ah, vanonyepa. Atori naye pamariro patabve. Kana dai zvinhu ndokudedzera. Mosquito ka. Ko. Alright. Padhuze. Usanyeperwe. Handiti Usanyeperwe mese ikoko. Mosquito tinaye. Handiti. Atori live. Manje vanogona kutadza kuzvibhilivha kana kuti mukuti ariko haana kuonekwa. Aiwa, zvikuitika ndezvekuti chi ukaona chi firimu iri kubuda ka iri kutorwa naJamani haigumire panapa. Tichaenda nayo kuna mosquito tichamutora achapinda Vamuona upi live. mugaba. Eh. Asi ndambotanga ndambotaura. Ndichimupera. Hanzi uchapupu huchave hunge huripo. Takutora bhodhi, takuratidza bhodhi yake. Takuona kuti ibhodhi viewing yechitunha here kana kuti yemunhu mupenyu. Handiti ka? Eh. Vanhu kutoita ma RIP. Angoona zvimoko zviri kuno. Hello baby. Hey, ndebwa. Diaspora. Chide di diaspora. Eh. Diaspora. Makambonyatsointerviewa Mad Marvin ere vachitaura vanhu kuti I'm no longer drinking ene zvinhu titori nenikina kuri pasaidi pajunior dish ane laga ravo. Zvinhu zvichifamba, so chimbovaita vambovataurira zvinhu. Vataurire. Vachazvimuwa zvako. Uri wawekereke kai? Kereke. Ava kunamata, tonamata tese zvedu kuchechi, asi kuti Hakusi kunzi haunzi hako hwakaipa, asi iwewe munhu ndiwe unozoita zvakaipa, asi tinozozvavhoita kuti kuzogara uchirova ukadhakwa hazvizofadza pamberi paMwari. Tinolimitawo. But Tikafarisa paChristmas. iyo kereke zvinonzviro ichi katakati kereke? Chechi mudzimai waJesu. Akutaurwa deep deep manje ya, kana sasatani mavhesi waya. Tinonzi chechi mukadzi waJesu. Munhu wese nyange chinamata, hatizochuza kuti uku ndiko kuchechi kwatikuenda. Tinamata Mwari watikunamata, ndizvinokukurudzirwa chiita zvakanaka zvatinodzidza muBhaibheri. Aiwa, but Germany- Zvatinotaverenga ndizvo zvatinofanira kuzoita kunoita mumaraini. Tozadzikisa. Aiwa, but- Kwete nokuti aende Aiwa, but- vakawanda vachona Aiwa, havazvi. but Germany itaisoka zvimuri kutaura imi, muri kutaura kuti isusu tinonamata Mwari, handiti? Saka kunamata Mwari kuteedzera zvinenge zvichida Mwari, handiti? Saka pati yezvinhu zvinodiwa naMwari, Mwari ndiye akatoti vanhu endai kuchechi, muungane, muchipota, muchiita sei, muchigurumana, Muchidzipanana shoko. kuitira kuti murambe muri mugwara raMwari. Saka chechi hatingamboishora. Kuenda kuchechi futi uri kutoteedzera zviri kutodiwa naMwari. Zvakangofanana nekusaba, ukutoregera zvakarambidzwa Zvakafanana nani? kunzi NaMwari. Mwari Bhaibheri paakasika nyika, haritengereswi. first day, zuva rechi7 ndiro raakazorora. Rechi7 nderipi? Rekurumbidza Mwari. Because Germany- Rechi7 nderi? Rechi7 haro. Ha, mazuva ano munoziva nenyika, hatingambofosa vanhu. Tiri munyika nelife yata. Sunday. But Kwangubone rimwe Bhaibheri. Mire vanamupedza. Kwangu Hanzi musawane chimwe chinhu chamunoita musi weSvondo, gare makarelaxa muchingonomwa chete. Kuti zvatinoita isu tinogona muno muZimbabwe togona kuti Mande Kondefana wakushoko, kutanga shoko. kuenda kubasa, Akambozara rechi7 mugaba here. tozorora. Jama. Saka tinongoverengawo kuti nhasi ratatanga kuenda kubasa, rechi7 Aramba Germany. Aiwa, Aramba. Vaona mapulango. Saka tinofanirwa kungorumbidza Mwari zuva rationa iro rechi7. Ndogona kutanga kana uchitanga kuenda kubasa wenini. But mi maenda kudhanzi. Mapulango tandikaziye, tandikatorasika. Saka uri kuti zvedhanzi kuti Aiwa, dhanzi hakusi kurasika, mabhulango. Zvinonzi chipo zvino, pane chipo chatinopuhwa kana chamunacho ndechekuridza mabhangu kana kuti kukanika saundi chichi. So Mwari anoda kuti munhu ushande nemaoko ako, anokurudzira kukupa. Ndosaka tine maoko. Anofarira munhu kuti ushande, uwane chaunoita. Ende tashanda ikoko, tomboti taenda kubasa, tashanda, tikauya nemaoffering, touya nechegumi. Ndashanda, ndawana mari yangu, chino ndauya ndapa Mwari. Handioni kuti ndine ndaita so long, asi ndikaenda kudhanzi ndikazokecha ini ndaita zvakaipa. Saka iwe uchititaurira one vhesi remuBhaibheri kana mapisarema. Ona marata ari kuuya. Hello. One verse. One vhesi remapisarema, Psalms, haany, alright, any. Mavhesi achona Uri kuda vhesi here? One verse. Vhesi. Genesis. Genesis inoita eka Genesis chi? Iwe, sekuru, pakatangire Bhaibheri.